Panguva ino the ruling party ZANU-PF iri in a deep political turmoil. Zvatoona kuti panguva ino tiona vakomana vana Blessed Arageza vachifaiwa from the ruling party, obuda zvekare achidzoka achitaura mashoko eresistance achiti no, I'm still member and part and parcel of the ruling party. Sarimira mashoko ataona panapa kuti panapa the struggle is now continuing. These war veterans, they are now serious to attain back the freedom in Zimbabwe. When you subscribe or like or turn the bell icon. Tipina pa hendo ya comrade Blessed Geza Stadiana Posta GT. I received information that I've been expelled from ZANU-PF yesterday. Well, I declared that I'm still ZANU-PF and remain ZANU-PF to the core. This is what I was waiting for. The real drama now will unfold against Emerson's machinations. We will occupy the State House against all odds. Tomashukwana kuda tokopana pana Blessed Geza chita aiwa ndo zvananda kamitira zvanachida zvaita. Anoendera mberi achiti now zvazvaita kudai, we are now going to occupy the State House. Pana patokona kuti panguva inoi the situation panguva inoi aiwa vanhu vangowocha from behind vachiona kuti ma-war veterans akaronga chii, uye zvavanotaura vachiti aiwa the fight against Idi Mnangagwa is now fully financed. Panapa zvezvakamborongwa nema-war veterans. Pamba takunyatsokuona kuti aiwa ma-steps akamboteka part aiwa in the 2017 panapa takuona kuti anenge ava kuda kudzokera zvekare. Zvaakuonekwa kunzi now history is now repeating itself pane mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Mbotidzai mafungiro enyu uye pamusoro pechiitiko ichi. Inai comment section medu mutidze mafungiro enyu. Subscribe or like, toa the bell icon.